Inini ndaiswa mukaomba kadoko. Zvendasika kamba kadoko vanhu vandifudza ngijira. Vangu vakuda kundiuraya. Saka ndabana dho ndipo ndadho. Ndikati mabana dho ripi romadona kwaenda bana kadho rekaomba kacho ndadona. Saka nzvimbo indiri handiri kuzoti. Ndabatwa kuno but handiri kuzoti chii chiri kuitika. Izede yekuti ndiri kuenda kumapurisa. Mapurisa ari uku. Ndakaenda uku. Direction. Wakutiza kwenda. Ndobva ndadini? Ndosvika uku. Ndau uko ndipo ndakasvika uku. Akomana ndarasika handizoziva iki. Iri yandiri kuona ndiri kungati kune miti mitsatsa mipfupi mini iya zvimitsatsa zviya zviya. Nachitso direction ndiri kudawo pane ere mapurisa. Kudawo side rine mapurisa ndibatsirwe ngemapurisa. Ndikati ndokuchiti iwe asisa mushatari ndikati ndini kaima dzikwa kumberi ndikati aiwa we. Handizobvunza kuti zvaita sei simba kuti. Saka izvezvi hamunowe handizoziva kuti pandinatonorwa nei. Ndichati ndakuto apo ndakandopedza kudaro kutaura nawo kudaro iko. Ndokunze kuti wakana ringwe. Ndakuti ndikati zvinditori pano pagiravi. Ndinofunga nditori kana marondera kana kuti hedhirenzi. Ndima musikaiti kupfeka kufamba ngoti anga sina kupfeka. Andoneka sake akakandodai panapa izvi. Kanga atora panapa. Kanga undodederana kwati aruti ndikati kana uri mutsva paplatform ino baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva adzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Ndinokwasai mose muri yeZimbabwe tiri pano paKunashe TV. Mufaro wangu kunge tiri tichishare zvatinosangana nazvo munharaunda. Kana kari kekutanga kusvika paplatform ino baya subscribe, like and share kuti usapotsa chimwe nechimwe chinopisa chatinokanda. Nhasi ndiri kuno kwaSanyanga mubhuku raSanyanga pamusha zvakare waSanyanga Aisha Muparutsa. Pane nyaya inotyisa. Pane munhu akaonekwa asina kupfeka pamba pano. Angoonekwa asina kana kupfeka murume muvakidzani. Saka ndiri pamusha pacho tinzwe kuti chii chakaitika kuti zvizoitika. Saka pakaipa. Thank you. Inini ndosi maigivi. Alright, pakaitika pano inini ndakati ndakarara ma 10 to 12. Ndakazwa kuti ndikachuti chii. Ndiwa ndadongorera ndandiri mukitchen. Ndadongorera ngepadhoor ndavhura door. Ndiwa ndaona ndikati ibenzere munhu usina kupfeka. Andandosiya wandaona anga kundopota ngeapa. Ndikati apa mwakutobuda unze. Saka wamubvisawo hembe idzi ndiani munhu. Andandosiya andatomborara. Ndizoti mai Tarendi mwana wamukoma wangu wakanda andisozwa musheba. Wakandifonera kuti mai dzakuenda to 4. Mai mwakuzwa sei? Ndikati nhasi zviri nani mai Tarendi. Baza alright. Zvino ndichindoti zviri nani ndotsveta phone. Ndipo ndakazwa kuti ndikati murume uya futi benzeri auya futi. Ndipo ndazonyasa uchidongorera manje ndiri padhoor apo. Nyasa uchinangisa ngoti kunze kwako akuchena. Ndati uyu zvanga samushata. Imi handisi kuti ndiunyanga dzakona handisa mushata ere uyu. Kwazi ndiani wandiziwo nyika yandiri handizivi kuti ndiri nyika ipi. Nyika yandiri handizivi ndiri nyika ipi. Ndikati musazoziva kuti nyika yamuri hamuizise. Mamboya sei pano paumba pano. Kwazi inini ndaiswa mukaomba kadoko. Zvendasika kamba kadoko vanhu vandifudza ngijira. Vangu vakuda kundiuraya. Saka ndabana dho ndipo ndadona. Ndikati mabana dho ripi romadona kwaenda bana kadho rekaomba kacho ndadona. Saka nzvimbo indiri handiri kuzoti. Ndikati inini handikwanisi kutaura nemi basamuchata. Sakiro muinaro iri matitoripi kwazi apeno ndatorawo ameno mberi uko handizvi ndarionepi kundarionawo. Ndikati ini handikwanisi kutaura nemi endai kuna mukoma wabata kunzwa munhu wemurume mutaure naye. Makadaro handikwanisi kutaura nemi ba. Saka ndipo samushata ndiwa ndagara pasi sekunze kwako kuedza. Ndikati wana chikoro ndimukira wana chikoro nguva ino ba. Chamuka hangu dzakaenda kutoka. Ndikati handimuki nguva ino ba. Handimuki nguva dzino dzichamuka hangu ma5. Ndipo ndakazozwa manje wauya manje. Auya samushata uya. Aiwa hando disappear. Adisappear handinozoti wadzika nehurizi urwu.
ngoti murodhi mamusikaiti kupfeka kufamba ngoti anga asina kupfeka andoneka sake akandodai panapa izvi kanga atora panapa kanga undodederana kwati aruti ndikati inini endai kuna mukoma kuya hana uzoenda ba nangisaka wandoenda kadai akudzika wakuda kuzosvika bhizi neumba wake utsima aiwaoneka unge mukoma nomwe wakamuka wakuda kuchera mvura yechikoro aisvika aindoona kwai mai samushata wakurasika njero here ndaona asina kupfeka achibva ipapo achisvika pamba pake mukadzi wake mukadzi wake mudiki wakanga arara kupfunga akuti kaindimukire mwana kuchikoro asvika aone murume wakamira pamukuwa haana kupfeka izvo aona mukadzi wacho wakahwatiza aihwaenda seri kumba mukadzi achipinda mumba iye aihwachipindawo mukaumba kake kaya saka ndo zvakaita samushata paizosvikawo ndakazotaurira panapa ndio wakazosvika imubvunza mumba macho mune wakadzi wake watatu haana kuramba akati inini handina uziva uko ndaenda asi ndapfigirwa mukaumba izvo ndandomutaurira izvozvo ndo mafambiro akaita samushata Anga ingoruneka saka which means kureva kuti pavakasvika panapa vanga vasina kana chavakasima tondomutaura zvoti anga asina kupfeka wakati ndabana dho mukaumba iko kwawo ndadho neava munombotaura here kumashure nava samushata tinotaura mashure nawo hamuna kana problem navo hatina baisu kuramba seka savanhu next door Nogara muParusa Village Ward 5. okay Dambudziko ndakasangana naro ndakaenda kuHauna ndasvika kuHauna ndasvika pautandara nevamwe takandichiteera ndiri kutsvaga mari ndasvika ukazi mari hakuna bakuya kukeshi ndosvika kutandara nevamwe kubawa mafriends and everybody kwautodini kwakunwa edu kwautandara kupedza kwakwira lift kwakuya kusvika pamba kwautandara tapedza kuti tandarei tikati noenda kutodini ndauda kurara wamai wakati wada kumbonawo mavhidhiyo ndikati bera ndipinde hangu muspare room nozorora zvangu ndizorora muspare room kusvika kurara muspare room ndarara muspare room ndimo ndakasanganira nehope dzataka handitsviki hope iri kana chii ndakatopatika ndamo mukati kune imba irimo imba iri rofu irimo yakauko neine mablocks emasimende aya akamira muri dark and closed ndopakandi hei ndapinda sei munomu zvauya sei inda ndakashupika nei ndikasvika kudaiwo ndonoriwo kutopekupa voice kana kudaidza kana chini but my question was kuti ndapinda sei hamuna kuziva ndapinda sei mumba iyi saka ndiripa manje apo ndakatenderera pichana ndakaona keteni ndibva ndamuvhaso ndipo ndakaona pane dho dho riri panapa kai zvino pita inodidini oba tichibata chitoro ndati kwacho panabuda maoko angu anga asina simba rekudhonza chiro bana asi izvozvizvo yakabva atokwi sekendi ripo papo iri rakwachuka rapinda mukati ndokubva ndabana kunze kwakune rimwe dho rakaiswa kunze ndobva ndabana iro ndakazoko uriko kune paini iri yekubana dhoyo ndobva ndachibuda manje kubuda kundakaita mumba kwabva ndakubuda apa ndipo pambamwe ndotabuda apa kataada kuenda kumapurisa ndipe ripoti yekuti ndabatwa kuno but handikuziva kuti chii chiri kuitika isedhi yekuti ndiri kuenda kumapurisa mapurisa ari uku ndakaenda uku direction wakakutiza kuenda ndobva ndadini kubva ndawasvika uku ndauko ndipo ndakasvika akomana ndarasika handizoziva ipi iriye ndiri kuona ndiringa ndiri kuhedhe kune miti mitsatsa mipfupi minyi iya zvimitsatsa zvezve nachitso direction ndiri kudawo pane here mapurisa kudawo saidhi rine mapurisa ndibatsirwe ngemapurisa uyaka ndo kuchiti iwe kasisa muchatare ndikati ndini kaimadzikwa kumbe here ndikati aiwawe handizvibvunza kuti zvaita sei sei
Saka izvozvi hamunowe handizoziva kuti handinatonorwa nei ndichati ndakuto apo ndakandopedza kudaro kutaura nawo kudaro tokunze tokana kuti ndakuti ndikati zvinditori pano pagiravel ndinofunga nditori kana marondera kana kuti hedhirenzi handiripoziva kuti ndiri saidhi kana saidhi rekutizira kana kutsvaka mapurisa kutoda help yekuda kubatsirwa kuti ndiyo pfumvu tasangana nayo mumasuro apo ndaitiza apo ndakasangana neumwe vanhu here kana kuti umwere vanhu here kati vanhu vakonda pwanya dho waya wakundijingirira wakundijingirira uda kundibata mani ndipo ndakazotiza kwauchikwidza kuenda kusaidi tenobva kwakusvika isi zvakaitika chisina neiva eti kana ndizivo kuti chii chachirikitika handinavo asi chozva zvakaita naandiri mumba mangu iri spare room kunze tabva kubva takataka zvakazobatanawo mhepo yemhamba zvakabatanawo mhepo dzemumusha kana panewo mashaima evil spirit wero handingambozvirambiba izvo zvinhu zvakaitika izvo kana ndiite kuti ndivorire nharo nazvo kana mogumuka ndizvo handinavo ndikutoona mukutotaura vakatosununguka henyu musina kana ndikotoita fiezei ndikotoita fiezei pane chandakati handina kombureni yandakataura handina chandakadidini handina chandakaita kumunhu handina chandakadini saka imi pamakabva kubvawa munotorara makasimira here ndandinhembe yangu ndandikaskipa kegreen nependi chandakapfeka sairi pana idziri ikota irimo iri greyish kana izvozvi kupurura iri iri pano wakatisapurure ndikoda kutera kuti muite muri kuona ukanga tipitana muri kuona iyi muri kuona saka inokwanisa kutakura mafoni muri kuona ine nemapoketsi zvino wero kutaurika hako kunodaro zvinotaurika nekurambika ino kuti utione kukana nemutemo zvinonesa wero izvo vari kuda tinoteedza hedu tonyarara kati hatina makazongona hembe dzenyu dzamamusisina pamamazosvika pasanyaya izvo ndandinazvo izvo mamu yakapfeka ndandinazvo izvozvo izvo zvimwe zvishoti chinai nekahembe ikoka kuzvikunzi mamusina kana ndiyo kutaura kwakuri kuitwa manje saka inini handina kurambira banazvo taona kuti zvingatinetsa mashoko anoramba achiwanda angoramba iwanda saka tati anonda munhu mukuru munhu unoudini unovhumira kubuda ndakaita manje kubva pambedhe pangu inini mabhurangeti anga akateerawo kubuda padhoo sekuti ndakapatiswa kazviyazvo kubuda takaita kuya tirukana kudini kundizobude kuya mabhurangeti angu musperu akadhonza aibudawo kudini achiteera munhu kachiteera aitosvika ndabva uko 6 dzakachaya ndasvika apa ndiona kuti mabhurangeti akandodaro foni yakandosara iri apa zvezviri saka ino handicho iyi foni yacho kutai iri pachaja saka handina icho ndiri kuona icho ndingambokira kuti ndinecho ndingambokira kutaura but zvinhu zvingaitika hazvo kana kuti ndingaita nharo handikwanisi ndingaita nharo dzekuita nharo ndikuda kuita nharo dzei ndiri munyika yavanhu ndiri kutongwa ndiri kudidi no problem saka autobey nokubvumirana nemutemo iri kudikana yazviri but mutemo manje saka uchiti mimi koza pachinja muri kupomerwa hakusi kuti matema mengo mukutika handina chandaiva saka hamuna basa nazvo muchipomerwa kuti makange muri pamba pemunhu musinofe hamuna basa nazvo pamba pemunhu ndakasvika shuwa idi saka ndiri kuti ngekuitika kuri kutaurika handikukwanisi kuzviramba ngekuti ndaita hwani handina ndingakwanisa kuita tidini zvoitika here kumashure zvekurota hope dzakadaro handisana kuzviona pakari kekutotanga kana izvozvi zvinondoda kutofambira nyaya yacho iyo kana ikaenzaniswa nditoda kuti nditoifambire ndione kuti chiinyi wazonogona kunge uri kushandiswa sometime yes ichokwadi nditoda kutofambira iyo nyaya iyoyo kutoshandiswa nevanhu vacho
kanganisa. Vachikanganisa. Ina handina chandakatora ini. Hamubati mishonga. Handina chindina chinditavi. Ndakaberekerwa mwana waJohn Marangi. Alright. Kusvikira ndisvike kusvikira kuroora mhuri yangu kusvika kugara nemhuri yese. Kwakurekerawo kwakudai. Saka kutoite nharo nezviro urukana nezvimwe zvinhu zvisizvo. Saka ndati anyway. Ndingakwanisa kuwanika kukwiza kudaro yenyu. Wadzimai wenyu akazvitorawo sei ndoimba Madzimai ndine mukuru ndine mukuru. Alright. Mukuru akazvitorawo sei. Ukada kuzviita anga asipo angaenda uchechi. Aiwa mukuru wangu atori zvakatoita dai kusuroti problem yakatoitika. Mukuru ndakatoka ndatoti vhura door. Dai zvisina zvese zvisina kuita pandakatoka nditori nemukuru. Saka inonga toona mavideo mumba umu watoona mavideo kana inongopera unetsani vanhu vambai kuzopera kutaudzana iwe wakamwadoro wakadhako peta ndibuda ndirara hangu spare then zvinoitika zvekuti tikatamwirana kamadoro nongozongoti peta urara hangu spare kuti mune spare ine midziyo yangu mabhasikoro nenyu mune mbedhe nenyu kutopinda kwaurarama kwati kutomusana haro zvatopera. Saka pamurupomera doro here kana inini handirumbo handitsumboziva apa handitombonyepa apa because umba iyi handisati ndamboiona apa ndiyo nyaya iri kundinetsa umba iyi raundi kakaita katini house zvakadai ndomama amuri ndimo ndandakavharirwa ndiri ende ndavharirwa imomomo ndimo ndakaenda vandawafukidzwa musina munhu mamuna nemunhu bai ndimuri dati. Saka ndina ndikuru kutenderera neumba kuti umba kuno makaita sei madiki no to ataona butsu ndakaona butsu izvipa ndiwo mukuzoziwa muya ndizve munhu akatourairwa muno pfungwa ndipo yakaita build in manje ndisati ndatanga kutiza bandiripi ndiri mumba umu ndavaizi no pane zvaitika ende area ndiri yacho handichazoti ndiripi ende ndapinda sei kuzochifamba kuenda rese dondo riri kuenda rese rakachena kuti kana katadza kuti uzive kuti uri papi kana kuti papi pacho apo uri apo ndakazotaura neuyu iye mukadzi ndiyo akatozwa voice ari kutobvunza kuti haudzimeresa muchadha ndikati handini kaimba dzikwa kumberi ndikati handizanditomboziva kuti zvaita sei bwana iriri pfumbu yacho iriko nditofunga kuti nditori kana kuti headlines kana kuti macheki here kana ipi handitomboziva kuti semananga kuti headlines ipfungwa dzakandiri kure handisi kuziva neuko ndiko saka ndikuda mapurisa senembo rakanga ndobvairutiza kuno kututiza ndinoda mapurisa nditaure kuti kune umba iri uko nandakavharirwa mapurisa uya imonei mumba iri uko neumba yacho hapana umba bairi uku ndoda kuenda kune mapurisa uku kumapurisa ndiri kuenda uku ndiri kuenda kusiku saka doro rakasakara remhepo zvakabvira zvezvo handimbozvirambiba vakaiari pamhafuti muri kwata izvozvikugara unotsvakagara nayo ndikukovana kuti pana hakuna neimwe tiibeliri ndauti inayo saka nyaya yasezvo yakuenda pamunhu ine mati murungogamuchira hamuna ndiogamuchira chaiti nharo dzekutaura pakuti zvingatinetsawo nesaizi yacho ndadare izvi ndingaiudira sinai paine chimwe cho ndiri ngandaita kaugamuchira paine zvova zviripo zvinotaurwa zvasi kukanganisika kuti hane icho ndandiruziva mani makore mangani 70 ngataura correct muna 50 saka itsorobva zvakuma 70 saka inokuti inoite zviro zvisingaiti ungatadza kuzwisisa kana kudaro mukadzi wenyu wechidiki wakati ndoatonetsa kamadzimai wechidiki kwa 70 mukuru ngewe kwa 60 ndova 60 ndiye une vana vana venyu mwana wangu ndiye utone zita rangu aiwa ndafara kunge ndichitaura nemi nde makasununguka
Ndikada kugumbukira here zvinhu zvandisi kuzivawo. Mhepo nemashai. Ene matotoratidza kuti hamuna kana problem, hamuna kana because hamuna chamuri kuzvipa mhosva imimi. Aiwazve. Zvaitika shuwa. Asi hatina icho ndandidini. Zvaitika kuti soziva kai. Saka ndidini. Hapana zvendinge. Alright, dai ndakatiza vananda kowira mudziwa vandafiramo. Kana ndakapinda mubani vandakafa. Mukada musi kuchema here kuti tuchema. Samushata yedu akaende. Wakaendepi? Tiri kutovenga iyoyo kuti wakazondoonekwa ari mumvura kana kuti mubani kana kuti kana kopinda kana kuroera kana murodhi kamu. Murodhi. Wasvika kwakuroera nemotokari imwe. Kana kuti zviri zvingani. Saka wero. Raima hamusi muroyi zvavari kupomerwa. Aiwa. Takazvidhakwira. Takatomwa doro tikatomwa doro uko kana mundu akatotanga kutomwa una doro titori ikoko tashaya mari nditito uyewe. No. Asi tomotora uyewe. Ndikatopedza tuya utongo doro iri ndinopiwa doro itito dini. Doro shoze doro takamwa. Izvo sumudzana wakuti kurara nehope nenyi zvese nezviri kuitika izvi. Zviva zvarasana mumhepo. Manzi mukatini. Mutini umba yacho handi umba ndio ndiri kutsvaga manje. Urikuona manje problem ndiri. Umba ndiri kuda kutotsvaga kana ndaitsvaga. Asi umba iyeyo. Yamakaiswa. Yandakaiswa iyo. Inomunewa nepindi makuriro akaita honde zvadi. Ini ndikoda kuziva kuti idii. Dzatova pfungwa badzi dzekutaura. Musazvishandisa pfungwa zvine zviri mweya. Zvinozvitambwa mumhepo. Ndipo ndakati maevil spirits. Maevil spirits yacho. Nekuti hamunogona kuitsvaga mukaitsvaga. Kana ipopo pacho chiona direction kuti ndakatoda kuenda kumapurisa uko. Makwaruda ndeuko. Ndiri kuenda kumapurisa muzoni. Imba yacho iripi? Hapana. Saka zvinhu zvonga zvati brain otherwise yakanga yavhiringwa kana kuvhiringika mamhepo abata. Saka handina nharo bedzi ndiri kurambira. Ndiswedi handina vane nharo vakanakana. Ndobonga Samushata. Iye maita basa ndini wacho Elaya. Handina I was born one in mother's womb. Okay. Uri mega? One. Alright. Saka ndotaura zviri zvochoka. Zvekudai kuvati kurumidze mai wangu ukadai masvika waripa. Kutotenderera musoro ndiyo kuti chii chachiri kuitika kuti vaya it's only kurobeya kutera bati tisape corruption. Ndobonga maite basa munhu washe. Ndinotenda imini. Ndoimba kuti nyaya iyoyo ende zvamatotirakidza matonatsochekesa. Clear zvese. Handina chondiri dai. Alright.